Mamuka sei muri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kuma-TV mana enyika, tadzoka zvekare nawo ma-Secrets nema-Confessions. Rekedzai tibva tapinda muma-messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi, makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 36 years ekuberekwa. Kumba uko tiri kunetsana nemudzimai wangu. Ndine kabhodhoro kandakapiwa. Kabhodhoro aka kane mafuta uye zvekare mukati memafuta acho mune kamunzwa. Hanzi kamunzwa ikako ndekekapuka kanonzi chinungu. Kamunzwa kacho kari mukati. Saka mafuta awa ndakanzi ndiwo anenge achindipa laki. Kwedu kumhuri mukoma hakuna munhu akabudirira kubva kumadzibaba edu, kubva kunana sekuru vedu. Hakuna akafa ainewo kana stendi akavaka musha uriko, but muvillage medu ndisu tainge titori vanhu vanototambura kusvika kwekupedzisira. Kunyangwe dzimba dzainge dziripo dzimwe dzakasiya dzavakwa nevamwe vana mukoma avo vari kuSouth Africa, haungamboti pamba pane vana vakomana vanoshanda. It's like titongori nemashavi ehurombe. So ndozvakazondipushawo kuti ndinge ndichizosvika pakunonamatirwa nekuzopiwa kabhodhoro ikakaka ako kandinako. Saka hondo iri kumba kwangu. Mukadzi wangu ari kuti hatifaniri kuti tinge tichikadzosera kabhodhoro aka nekuti zvinhu zvedu zviri kutofamba zvakanaka. Kubva zvatakaenda tikanonamatirwa, it was last month, but minamato iyi takaitanga mainge muri muna September ndopatakatanga kunamatirwa. Kubva ipapo kusvika pari zvino, but since October zvino ndopa zvakanyatsokutanga kufamba zvakanaka. Ndakadhipotwa kubva kuSouth Africa mainge muri muna July, ndobva ndachizotanga kungogara hangu pamusha because mari takatoishaya yekuti tinge tichidzokera kuSouth Africa. Saka tainge takangogara pamba, then ndokubva amai vachizoti vainge vachida kutengesa mbudzi dzavo 3 kuitira kuti ndige ndichizokwanisa kuwana mari yekuhodha, then ndobva ndachizotanga kuita zvekutengesa. Ndakataura nevamwe mukoma wangu avo vanga vagara vachishanda vachiitawo zvekutengesa muno muHarare. Vanoitawo zvekupusha zvingoro, then amai guru vanofambawo vachitengesa mumalocation. Saka ndakabva ndachizouya kuHarare, mudzimai wangu achizotevera, since tainge tashaya mari neanotibatsira kuti tinge tichikwanisa kudzokera kuSouth Africa. Patakatanga kushanda tichitengesa, zvinhu zvainge zvisina kumira zvakanaka. Kana mumba matainge tichigara taingova negumbeze nekaprama stove chete. Ndokubva tachizoenda kuchitungwiza. This was after mukadzi wangu audzwawo neimwe friend yake akanzi kuchitungwiza kune umwe muprofita uyo anokwanisa kukubatsirai. Saka takabva tachizoendako kuchitungwiza. Tasvikako ndipo patakabva tachizotanga kuvakirwa munamato, zvinhu zvikatanga kufamba zvakanaka. So let me take you back kuSouth Africa. Mukomana chinondirwadza ndechekuti nditoriwo munhu akatodzidza. Ndakatomboenda kuTeachers College, but handina kukwanisa kuzopedza zvidzidzo zvangu nekuda kwekuti mari dzainge dzisingachabatani. So ndokubva ndachizobva kuTeachers College uko kwandakasangana nemudzimai wangu, ende zvinotondirwadza uye zvekare ndokusaka sometimes ndichizongonyarara, especially kana kuri kunzi tikatanga kunetsana, because mudzimai wangu
vabereki vake vainge vatori nemari yekuti ange achikwanisa kupedzisa zvidzidzo zvake ikoko kwatainge tiri kuteachers college, but nekuda kwekuti ainge achindida, pandakamuudza kuti handisisina mari, ndashayirwa mari nevabereki vangu yekuti ndinge ndichienderera mberi necourse yatiri kuita, iyewo akabva achizoti saka ndava kutokutizira, then ndokubva anditizira ndikabva ndachizonomusiya kumusha. Ndakabva ndachizoenda kuSouth Africa ndikatanga kushanda, sezvo ndainge ndiri munhu ainge asina mapepa, ndainge ndichingoshandawo ndichitawo zvimapiece job until ndichizobatwa nemapurisa, but ndichizonobatwa nemapurisa ndainge ndashanda kwemakore nemakore akawanda muSouth Africa. Sezvandakuudzai pakutanga kuti kumhuri kwedu hakuna ane chinobatika, kunyange makore iwawo andakashanda muSouth Africa ndaingoshanda ndichingoona kuti upenyu hwacho hwakangooma, ende dambudziko raiitika nderekuti kana ndichishanda pandinenge ndichishanda ndinenge ndichingoita mamwe mistakes ende ndichibatirwa mari nemunhu wandinenge ndichishandira. Pane rimwe gore randakamboshanda gore rose mahara, ndaitawo musikanzwa murungu asipo, ndokubva ndachizoitanga kungotamba nemotikari. Handina kana kwandakamboenda nemotikari iyoyo, ndakangopinda mumotikari ndichidawo kuzvitora mapictures kuti ndinge ndichizoposta pamafacebook nekumawhatsapp kwangu kuti vanhu vange vachifungidzira kuti ndava nemotikari itsva yandatenga. Saka motikari iyoyo mukomanasha handina kumboiita on, asi yakazoti yatorwa nomumwe foromani murungu, ndokubva yatonzi motikari yanuka engine. Apa pamakamera ndainge ndamboonekwa ndichipinda mumotikari, saka ndakabvunzwa kuti waitsvakei mumotikari. Murungu akabva achizonditi it's either ndava kukusungisa kana kuti uchashanda ndichikubatira mari. Gore rose rakasvika pakupera ndichibatirwa mari nemurungu achiti nekuti wauraya motikari yangu. Saka ndo zvimwe zvaiitika apo pandainge ndiri kuSouth Africa. Saka ndakabva ndachizoti ndakwanisawo kutaurirana nomumwe mudhara muZambian, akandiudza kuti munhu ainge achimushandira zvazveMr D ainge akashayika, akati aikwanisa kundibatsira so that ndige ndichikwanisa kuzotanga kudriva chimudhudhudhu chake. Sezvo ndainge ndiri makanika, takazowirirana ndikabva ndachizotanga kushanda ndichidriva chimudhudhudhu cheMr D. Sezvisinei ndakazomiswa one day ndokubva ndachizobatwa nemapurisa ndikabva ndachizodzoka kunoku kuZim. Mukoma pandakadzoka ndainge ndisina kana plan. Ndakaenda kumba ndikatanga kugara pamba, no savings, no plan, no what. Ndainge ndisina munhu aikwanisa kundibatsira kuti ndinge ndichidzokera kuSouth Africa. Mudhara wandainge ndichishandira akatondidzimira foni pandakamuudza kuti ndainge ndasungwa nemapurisa, saka it was towards month end. Saka ndaitozviziva kuti iye ainge asingadi kuzondipa mari yangu yepay. Amai vangu ndipo pavakabva vachizotengesa mbudzi, vakabva vachizondipa mari, ndikabva ndachizotanga kuita zvekutengesa mafruits ndichipushawo chingoro icho chandainge ndapiwa nablazi vangu. Saka ndainge ndichitengesa nanhasi uno ndinotengesa mabanana, maorange, maapple, zvakangosiyana siyana. Ndinenge ndichingofamba up and down ndichitengesa. The first 2 weeks it was really terrible. Muvanhu umu hamuna mari, but dzimwe nguva unokwanisa kutoita kana zuva rose usina kana $1 chairo. Ndaiti ndikahodha zvandinenge ndahodha zvaisvika pakuora, kurasa zvinhu zvaunenge uchitengesa, plus problem mapurisa. Taimbopota futi tichitorerwa zvinhu nemapurisa. Out of desperation ndopandakazotaura nemudzimai achizondiudzawo kuti kwainge kuina vamwe prophetess avo vaainge akanzwa nezvavo vanogara kuchitungwiza. Ndikati pakanaka, ndokubva tachizoenda kuchitungwiza. Tasvikako vakatanga kundinamatira. Chavakatanga kuita ndechekuti vakaisa mbiya yavo pamusoro pangu nepamusoro pemudzimai wangu, vakabva vachizondiudza everything about
life yangu kutambudzika zvekare neshavi renhamo rinoteverera vakomana vose avo vanozvarwa mudzinza rekwandakaberekwa. Vakandiudza zvimwe zvinhu zvakandityisa, kuti kwainge kuina vamwe vatete, hanzvadzi yemadzibaba edu. Saka vatete ava vainge vari mwana wegirlfriend rasekuru vedu. Saka pavakazoda kupinzwa mumusha, zvinonzi gogo vedu vakabva varamba, vakati handidi kana kuzvinzwa izvozvo. Saka vatete vakabva vachizoita bitterness, vakabva vachizoenda kun'anga. Vaenda kun'anga, hanzi kune kumwe kuninga uko kune hari. Saka hanzi vakazvicheka, vakasvinira ropa ravo muhari, vakazoita dzimwe mhiko. Asi mhiko dzimwe dzavakaita ndedzekuti vakomana vose vachazvarwa mudzinza vanofanira kuti vange vachizongofa vari marombe. Ndokusaka kunyange pandainge ndiri kuSouth Africa, pandakangopindawo mumotikari yemurungu ichizonzi yanoka engine, saka hanzi ndiwo mweya wacho iwoyo unotiteverera sevakomana vakazvarirwa mudzinza rekwedu. Business rangu rainge rakatoblokwa neshavi racho iroro. Ndokusaka dzimwe nguva ndaikwanisa kuita muswere wese wezuva ndisina kana chandinenge ndatengesa, zvinhu zvangu zvichiora. Pandinozonotengesa ndinenge ndava kutofanira kutoti ndinge ndichibhadhara rendi uye zvekare nezvimwe zvikwereti izvo zvandainge ndatova nazvo, because ndikangoti chikafu taikwereta, everything tainge tava kungorarama tiri muzvikwereti. Uye vakati iwewe zvinhu zvaunotengesa vanhu vanototi kana vakazvitarisa vanenge vachitoona sekunge zvakaora, kunyange uchitobva kunohodha zvinhu zvinenge zvitonzi zvakaora izvi. Saka pavakandiudza zvose izvozvo, vakabva vachizoti kwandiri, asi ndikuda kukubatsirai munhu waMwari, nekuti pano pamasvika patori pazambuko renyu. Saka vakanditi vainge vachida kuti ndinge ndichizotsvaka chigubhu, ndikabva ndachizobvapo pakrawa pavo, ndikabva ndachizonhonga chimwe chiplastic bottle chi2 liters, ndikabva ndachizonzi ndinge ndichiitira weti mukati. Ndakaitira weti mukati imomo, vakabva vachizosanganisa nemvura yavo yemunamato. Vakati uchingosvika kubasa kwako, ndoda kuti unge uchizomwaya zvinhu zvose zvaunotengesa nemvura iyi, uye zvekare unofanira kuti unge uchizozviita each and every day. 2 liters iyi inofanira kuti inge ichipera kubva makuseni kuzosvika uchizodzokera kumba kwako. Unofanira kunge waipedza. Inenge yasara unenge uchifanira kuti unge uchizoinwa. Kana paine inenge yasara, unofanira kuti unge uchizoinwa zuva risati ravira. Ukangoona dzava kunoti kuma 5 usina kuipedza mvura iyi inwe yose 5, hadzifaniri kuti dzinge dzichizochaya muchigubhu umo muchiri nemvura. Uye zvekare unozotora kamucheka aka. Vakange vakaudza mukadzi wangu kuti ange achizotenga jira rewhite, ndokubva vachizoricheka, vakandipa kamucheka, vakanditi unotsvaka chimuti wobva wachizoisa kamucheka mukati mechigubhu, wobva wapukuta kuitira kuti munge muchizosara muri dry, makaoma, musina mvura. Mazvinzwa here munhu waMwari? Vakadaro madzimai. Ndikati hapana chakaipa. Vakabva vachizondipa kabhodhoro ako kari kuti palaki. Vakandipa kabhodhoro, vakabva vati uyu munamato. Saka munamato uyu zvaunoita after each and every 3 days unenge uchifanira kuti unge uchizoti kana wageza haugezi nesipo kana kuzvipukuta. Then kana waoma unobva wachizotora kabhodhoro aka, wobva wachizozvizora, wobva wachizosiya wakakaisa pasi pemetress. But mamwe mazuva kanofanira kuti kange kachigara mumuti kari panze. Hamufaniri kuti munge muchizokachengeta mumba, asi musi waunenge washandisa mafuta ndiwo musi uyo wakanofanira kuti kange kachizoswera kari mumba. Takabva tachizokatora ndokubva tachizodzokera kumba kwatainge tichigara. Mukoma tichingosvika pamba, ndakabva ndachizorongedza zvinhu zvangu muchingoro changu, ndikabva ndatanga kumwaya nemvura iya. Ndakangoti ndichingobuda pagedhi repamba
pandainge ndichigara nemudzimai wangu ndakasangana nevana vechikoro vainge vachitobvawo kuchikoro vakatanga kutenga mabhanana, maapple. Munhu one aikwanisa kutenga kana maapple 4. Ndikatoona kutoti kositoku yangu zvayava kutoda kutopera. Ndichifamba ndisati ndatombobuda muraini ratainge tichigara, ndainge ndatotengesa mafruits ose andainge ndiinawo. Ndikadzokera kumba, mudzimai akashamisika nazvo. Takabva tachizomhanya tikaenda tikanohodha, tiri munzira tichitobva kunohodha ndikamwaya zvekare mvura iya tikatengesa. Takazodzokera zvedu kumba, tainge tasara nezvinhu zvishoma. Painge pangosara mabhanana 2 kana kuti 3, maapple 2 kana kuti 3. Mari yatakabata musi iwoyo tainge tisati takambobata mari yakawanda kudaro. Saka ndakatanga kutevedzera mhiko kana kuti minamato after each and every 3 days ndichishandisa mafuta ndichimazora. Ngwamanashe takasvika pakuita matable 3 kune kusaidi ndichipusha chingoro. Upenyu ukachinja very fast. Takaenda kumusha tikatonorovesa zvetina. Izvezvi titori ne6 room iyo yatiri kutovakisa kumaruzevha. Ndichitaura nemi kudai, mari yandiinayo hard cash mumba yeprofit ndine more than $2,500 imari yandangobata kubva ndikangoti kupera kwaSeptember, October ndo patakanyanya kuita mari naNovember. Kusvika izvozvi profit yandiri kuti profit yandakaita kuburikidza nekungotengesa mabhanana nemaapple ndichingofamba ndichingotengesa, it is about $2,500 yatiinayo mumba. Ndichitaura kuti tine 2.5 yatiinayo. Mukoma takatotenga stand muno muHarare. Stand yatakatenga ndeye $12,000. Kuti mari yose iyi ndakaiunganidza sei? Ndiri kuti kana ndikagara pasi, kana ndikada kumboweka kuti asi mari yestand yakabva kupi, uye zvekare laki rekuti ndakazongosangana nevamwewo vainge vachitotengesa mastand avo zvitori pamutemo zvisiri zvefake, uye zvekare nekuzokwanisa kuzorovesa zvitinha kumusha, imba iri kutovakwa, tichazotongomiswa nemvura chete tozokontinya zvedu next year because hatisi kuda kuti tikavaka imba yobva yadhirika zvekare. Saka zvose izvi mukoma, kana ndichizvibatanidza handisi kunyatsokunzwisisa kuti mari yacho iri kubva kupi, plus ndava nelaki rekuti ndichingofamba munhu anokwanisa kungouya obva angotenga kana mudzanga wefodya. Apa munhu iyeye anenge atoburuka kana muzibhango remotikari sezvakaitika last month, I think kutanga kwaDecember, pandakapinzwa mune rimwe dhiri mukoma. So zvakaitika, pane umwe mufesi uyo akatongomisa motikari yake ndokubva atongonditi mune fodya here? Ndikati hongu. Ndokubva atouya kwandiri akabva achizotenga fodya dzake. Saka akati achibatidza fodya ndopaakabva anditi mudara munomboziva kuti kudii, ndine mamwe madhiri andiri kuita, ari kuita zvekusponza mimwe migodhi kumazowe. Akati but ndiri kutambudzika mani, vapfanha vangu vari kundiitira utsotsi mubusiness. Akatondiudza kutoti ainge atobva kuSouth Africa. Tikatotanga kutotaura, ndakazotoenda naye kumazowe ikoko, uko kwandakatonoisa umwe muzukuru wangu anonzwisisa nyaya dzechikorokoza. Ndiye ava kutomaneja mugodhi wacho iwoyo. Apa tiri kutaura nezvemunhu wandainge ndisingatombozivi. Akangouyawo akangotenga fodya kwandiri akatotanga kutondiudza mabusinesses ose awo aanoita. Saka handisi kunzwisisa, plus ndava kutya kuti maybe zvine urombwa mukati zvinhu izvi. Saka dambudziko riripo mukoma nderekuti kana ndikataura nemudzimai wangu panhau yekuti tinofanira kuti tinge tichidzosera zvinhu izvozvizvi, tinonetsana zvisingaiti nemudzimai because iye anenge achiti hatingaendi kunodzosera minamato iri kutibatsira, ngatitange tamboita mari, then after taita mari tozonoidzosera. Saka ndiyo nyaya yandiunzawo pano mukomanashe. Ndiri kudawo help kubva kune vedare renyu. Handizivi kuti ndingabatsirikanawo sei. Ndichange ndichizotevererawo
ndiri mucomment section ndikuda maadvices. Toramba tichingoshandisa here minamato? Vanhu vekumasowe munoti kudii nemafuta akaita semafuta awo andakapiwa? Mafuta acho ndered, ane kamunzwa mukati, uye zvekare nyaya yekushandisa weti yandinosanganisa nemvura, but mvura zvayo imvura yemutape. Asi zvekuzomwaya mvura yandinenge ndasanganisa neweti yangu pazvinhu zvinozodyiwa nevamwe vanhu ndo zvinondivhiringidza mupfungwa izvozvo. Mukadzi wangu ari kungoti, iwe ngatiite mari, haumbofi wakazowana mukana wekuita mari yakawanda semari yatiri kuita. Tiri kurarama a very peaceful life mukoma, because mumba uchitoziva kutoti ndine $2,500 mari yemasavings apa every day ndichibva kubasa ndinenge ndiine $700-800 ndiri kudawo help kubva kune vedare renyu. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Munoti kudii nezvayo nyaya iyi. Ndinotoona sekunge dzimwe dzacho dzatova mhiko dzehurombwa. Ko kana kuri kunzi mukasazora mafuta acho iwawo after 3 days, chii chinozoitika? Pamwe munenge matokanganisa mhiko, asi ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi, makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai, uye zvekare zita rangu muchanditi Messi, not my real name. Do not share my account with anyone. Mukoma, ndinogara ndichiteerera zvimaclips zvose zvamunoposta kunoku kuTikTok. Dai maita muchiisa malong episode. Ndiri mudzimai, ndine makore 58 years ekuberekwa. Ndinogara kunoku kumhiri kwemakungwa. I have been living in the UK for a very long time. Takauya kunoku mushure mekunge pamba pedu pasvika vamwe varume vainge vakapfeka masuit eblack. Vaiva nemotikari dzavo dzavainge vainadzo dzainge dziri dzeblack, dzainge dzisina manumber plates. Saka sezvo baba vangu vainge vakakweretesa Morgan mari, vainge vava kutya kuti maybe vainge vachazonzi is involved in politics. Vainge vachida kuprinta meno ma-t-shirts nei, saka vainge vasina mari. Vakauya kuna baba vangu vakakweretesa baba vangu mari. Ndiri kutaura nezveMDC. Saka baba vakabva vachizoti vanhu vauya pamba ava vanenge maCIO. Ndokubva tachizobuda munyika tikabva tachizouya kunoku kumhiri kwemakungwa. But I have a dark secret mukoma. Zvinhu izvi zvakaitikawo apo pandainge ndichiri musikana wechidiki. Maoko angu akatsvuka ropa. Kune kumwe kwandakatomboenda kwainge kuchinzi kune bira riri kuitwa muno muLondon. Ndaendako panomwe mukadzi uyo akaita sekunge asvikirwa akauya pandainge ndiri. Ndakazotobvapo mukoma, ndava kutya kuti ainge achazoudza vanhu vose. Akati, ndiri kuti kana ndakakutarisai muchembere ndiri kuona kuti makatsvuka ropa, makauraya munhu kaimi, hana yangu yakarova mukomanachi. Because this secret that I am about to share with you, hakuna anoziva nezvazvo kunze kwangu inini nemurume wangu nasekuru. Tiri vatatu, ndisu tega tinoziva nezvayo nyaya iyoyo. Now nemiwo mukoma nevedare renyu muchange muchizoiziva nyaya iyoyo. Saka ndakavhunduka ndokubva ndachizobvapo pabira ipapo ndikadzokera kumba ndikatoudza murume wangu. Saka murume wangu akabva achizoti kana zvikaita dai tawana munhu anotibatsira kana paine zvinenge zvichida kugadziriswa zvinge zvichizogadziriswa. Because as I'm speaking with you, vana vedu vose vari kurwara nechirwere chakafanana. They all have the same cancer, but zvitori nechivanhu mukati. So what happened when we were 17,
inini nemurume wangu, we were still boyfriend and girlfriend at that time. We were madly in love with each other. He later became my husband. So we were very young. Apa vabereki vedu, they were filthy rich. Tose tainge tichigara muborodhal. Saka tainge tiri very spoiled. We were reckless, and I can say kuti we were so foolish. Nongoziva upenyu hwekuma suburbs. Mwana kana akachemera chaanenge achemera anenge achingochipiwa. So we just thought kuti the whole world, in fact Zimbabwe yose yainge iri yedu, because painge pakatomboparika mhosva yekuti baba vedu dai kwanga kuri kunzi vainge vari murombo, vangadai vakatofira mujeri nekuda kwemhosva iyoyo yakaparika, but havana kumbogara vakasungwa. In fact mapurisa akatouya vakatotaura nababa, najaji akazovatonga akatouya futi kumba achitobvunza kuti chii chakaitika. So it was very surprising. So kana uri mwana ukaona zvinhu zvakadaro zvichiitika, you think that the whole Zimbabwe belongs to you. My father he was a well-known businessman, taigara muborodhal. Saka vaine motikari yavo, handichatauri model yacho. Saka motikari iyoyo vainge vasingadi kuti kunyangwe amai vange vachidriver motikari, yaingogara yakangopakwa at all the times. Yainge yakatogadzirirwa carport yayo yega. My father loved that car quite a lot. One afternoon when my parents were out, my elder brother vaine girlfriend yavo vari mumba. Saka pandakangoti ndiri kukumbirawo makey emotikari, ndoda kumbobuda, akangondikandira makey because ainge achida kusara achiita musikanzwa negirlfriend yake. So my boyfriend came over. Then that was when patakabva tachizopinda mumotikari, and we then just said to each other, let us take this car for a short drive. So he was the one that was driving. Akazondipa motikari tava mutown. Then I was the one that was driving. Taka drive down Simon Mazorodze, takananga kumbudzi. I really did not know kuti tainge tichida kuenda kupi chaizvo, but we were just having some fun sevana apa tiri vaviri, hapana ainge aine license. Takati tadarika pambudzi roundabout, it was already dark by then. Instead of us returning back home, we kept on driving. Ndakangoti tadarika paboka, ndo pandakangoona umwe mukadzi uyu, she suddenly appeared out of nowhere. Mukadzi yeye akangocrossa road mukoma, apa ndainge ndichimhanya ndisina futi experience. Ndakatowedzera kutoisa mafuta mutank instead of stopping the vehicle because I panicked. Ndokubva ndamudhuma mukadzi iye, and iyewo nekuda kwekuti ainge akatochwa nemalights emotikari, akashaya kuziva kuti omhanya achienda kupi, ndikamudhuma. There was a loud sound that I still hear to this very day, and pose pandinonzwa that loud bang sound pandakamudhuma, it still traumatizes me to this very day. Saka mukoma, after taona kuti ndo zvainge zvaitika, I stopped the car. Then we got out. Ndokubva tachizoona kuti she was lying in the middle of the road, but ainge achitozama kutomuka, but ainge akuvara. That part, it still haunts me to this very day. Ndinoti kana ndikafunga nezvazvo, hana yangu inorova. Ainge achiri kufema, and ainge achizama kutaura. Akangoti ndinonzi mai wata, ndosva akangotaura. That is all that she said. I then told my boyfriend kuti tainge tichifanira kuti tinge tichienda naye kuchipatara. So we were still very young. My boyfriend, he panicked, akati kana tikaenda naye kuchipatara ka tinosungwa. Remember kuti taba motikari, tichasungirwa kuba motikari, tosungirwa futi kuti tadhuma munhu nemotikari. Saka handei naye kuchivhu kwasekuru vako, vanokwanisa kuzotibatsira. Instead of driving to the nearest hospital mukoma, takamuisa muboot mukadzi iyeye. Then we drove. Hatina kuziva kutoti kutomuisa kwatainge tatomuita muboot, she was going to suffocate to death. We drove, we were overspeeding. Takazoti
tasvika kuchivhu tikabva tachizoenda kupurazi rasekuru vangu, hanzvadzi yaamai vangu. Tasvikako ivo takabva tachizovaudza, and then vakabva vachizovhura bhuti, vakabva vachizoti atofa uyu. After that vakabva vachizotiti tinge tichipinda mumba. Takapinda mumba, sekuru takangovanzwa vainge vachifonerana nevamwe vanhu. After a couple of hours takaona motikari dzakawanda dzakauya. Hatina kuziva kuti vainge vari vanani. Then vanhu vaya vakabva vachizoenda. Sekuru vangu vakabva vachizomutsa motikari iyoyo, motikari yababa, vakaidhiraivha ivo vachitaura vanoti akangodyiwa nemakarwe. Hatizivi kuti vakaenda nemutumbi wacho kupi, but vakangoti atodyiwa nemakarwe, hapasina evidence. So we stayed at his place and he was the one who drove us back to Harare the following day. Takati tava kudarika neapo pazvakaitikira ndikatanga kuchema. Vakandituka vakati, you have to be strong. Kana watouraya munhu, you have to be strong. But tichiriko kuchivhu vakadaidza umwe ainge ari mushandi wavo, ari wechirudzi, ari wekuMozambique. Pane mishonga iyo yaakatitemerera. Ndakatemererwa pamafudzi angu, ndinenyora 4, 2 kuright 2 kuleft. Ndokubva vachizotidzosa kuHarare. Motikari ikatoendeswa kukawash ikagezwa, vakaipaka zvekare zvekuti vabereki pavakazobva kuvhakation havana kuziva kuti ndo zvakaitika. But brother yangu he knew kuti motikari tainge tabuda nayo, but he did not know kuti takatonotsika munhu akatonokandwa mudhemu hanzi rainge rakazara nemakarwe. So that is what happened. My parents, they never knew. Life continued. I finished my school, ndava kunoku, and I got married to the same guy. Ndakazotomuunza kunoku ndini, we had children, tunoenda kuchechi. Vanhu havatombofungidziri kuti this is the dark secret that we have. So ndine dzimwe nguva idzo dzekuti ndinokwanisa kungotanga kungochema, ndikatanga kufunga nezvake mukadzi iyeye. Chinondichemedza especially kana ndiri ndega, when I feel lonely, ndinotanga kungozvibvunza mibvunzo yakaita sekuti mukadzi iyeye kuti ainge aine vana here, kuti painge patoriwo nevanhu vainge vakamumirira that night apo patakamuisa mubhuti tikaenda naye kuchivhu. Did they even search for her? I am now 58. Murume wangu anotorwarawo, and it's like ari kuda kudevelopa Alzheimer, because most of the times he forget things and sometimes he cries, especially in his sleep. Ndakambomubvunza kuti munenge muchichemei, iye anoti ndinorota zvinotyisa, but paanomuka anobva akanganwa. Chinondirwadza vana mukomanashi, vana vatakazvara, all of them vane cancer, vanorwara. Unotoona kutoti vana ava vakatongozvarwa dziri ndonda. Ndiyo secret yangu yandiunzawo pano mukomanashi. Handizivi kana muine vanhu vamunoziva, ingava iri hama yenyu uyo anoita nezvechivanhu, someone that I can trust, anokwanisa kundibatsira. Kana mukandiwanirawo manumbers emunhu akaita saizvozvo, ndingafara ende ndingazokutendai zvikurusa. Kana variko nevanhu avo vachazonzwa nyaya yangu vanoita nezvechivanhu, please bataiwo mukomanashi timbotaura. Mundiudzewo kuti zvatakaita izvi pachivanhu ndinenge ndichifanira kuti ndinge ndichiita sei. Kana paine zvinenge zvichifanira kuti zvinge zvichigadziriswa, ndinofanira kuti ndinge ndichiita sei. Ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi takatsika vamwe hanzi vakangoti ndinonzi mai hwata. Pakaipa. Hanzi we made a mistake tikavaisa mubhoot because tainge tiri vana vadiki, takatya kuvaisa museat because
vainge vakazara ropa vachichururuka ropa, saka takatya kuti motikari yaizosviba neropa tikazorohwa nevabereki vangu, saka hanzi takangova kanda mubhuti and then she suffocated vari mubhuti imomo. Zvakangooma hazvo vedu we. Let us try to speak with our dear sister comment section. Strange things indeed they do happen in this world.